umfundisi umuthi amakati ba definition ye faith zvinhu zvisingabatiki namaoko handiti ndizvo zvinhu zvinoimba kuti zviri kubelieve kutenda ndirwo rusimbiso rwezvinhu zvatinotarira nechiratidzo chezvinhu zvatisingaboni. Saka mufundisi muno muZimbabwe mune kuvimba muzvinhu zvatita pazvinhu zvakaita sekunaiswa kwemvura mukafamba kune dzimwe nzvimbo dzedu dzinoera ende isu vaKristu chaivo kana vasiri totozviziva kuti nzvimbo iya haisvikwi ndo saka ndoda kuti mufundisi titsanangura kuti ifaith here chii ichocho nokuti kuimba kutaridza kuti avimba kana vakanoita mutoro wavo vakanoita seremoni yavo inoda kuti mvura inaye mvura yonaye nokuti DCA mukaverenga zvakanaka kunotonzi kwaita drought nemhaka yekuti mutoro wavo unokuitwa zvakanaka handino kana muchi ndoda kuti mutibatsire ipapo kuti faith iyoyo ifaith ipi. Saka uchaona kuti pataipanangura shoko rokutenda futi takataura pamusoro pezvinhu izvi tichiti kutenda ndirwo rusimbiso rwezvinhu zvatinotarira nechiratidzo chezvinhu zvatisingaboni. Pane pamwe pandakati tichitsanangurirana ndikarevazve ndichiti wega unonamata kana unamati asi unodi une chaunotenda. Hazvigoni kuti munhu arege kuva nechaanotenda. Munhu anototenda chete somehow you are a believer somehow. Saka uko kwakutaura kwakurashika pane chaunotenda ako wabva pakutenda kuna Kristu asi kutenda munhu wese anenge anengori nezvaanodi zvanotenda kuti kwete kokwanira chini ndotenda ukaenda kune vanoita zvemikwerera zvaumbaitaura handiti zvemidzimu namasha vanoti tinotenda ende vanototenda kuti zvinovabatsira. Saka mutamati panoramba bhuku ravaHebheru rinoti kare madzibaba enyu handiti kare madzibaba edu ainamata Hebrews chapter 1 handiti verenga kushama kana ukagona kura panera rega nditi ndingomhanya tipatarisa anotoratidza kuti kutenda vanhu vanazvo zvavaitenda. Kare Mwari wakataura kare kumadzibaba edu muvaprofita nemigove mizhinji uye nemitoo mizhinji. Zvino pakupedzisira kwamazuva ano wakataura kwatiri mumwanakomana wake wakaita muzi wenhaka yezvinhu zvose wakaitawo naye nyika. Tindaramba chikora chiverenga chero kumadzibaba edu vanoti vaihwisa Mwari vachimuona nemutoo iyoyo. Handinonzwa isu takakura chihwangano dzekuti vaenda pasi pemiti vachinoushira sadza rotoonekwa neraisi ameno kana ina handina anguzoona kwaiva kuhwa. Zvinoda kuti munguva iyoyo ndo zvavaiita vachitora vamwe vachiti ndo zvekutishandira. Asi ukatarisa kuTestamende yekare uchaona kuti vaIsraeri vachipinda muKenani kwaive naNabhara handiti vachinamata zvifananidzo vachitotenda kuti mbeu dziite kumunda zvimwari izvi zvikasangana sezvingaita murume nemukadzi pabonde zvikasangana zvatometa zvakutoitawo production kumwe mombe dzotobereka kumatanga nekuti tametanisa zvidhori handiti. Saka vanhu vakabva nokure kukutenda vamwe vachitadza zuva vachitenda kuzuva vanhu vakabva nokure. Saka naivavo vanozosvika pavachanzwisisa nokuti pane chinhu wacho chinofanira kuitika chandakamboreva chekuti munhu wose hazvibviri kuti kuguma kusvike ivhangeri isati yasvikira munhu wose. Munhu wose unofanira kuwana chiedza chaKristu. Ivhangeri yaKristu inofanira kuti kuparidzwa yawanzwa irikutaurwa asi zvinobatsirwa kwedu kwava muzita rani raKristu Jesu. Ivhangeri iyi inofanira kuparidzirwa marudzi ose. Asi zvemufundisi ngatitasiye zvekuti imi ndo zvamuri kutaura kuti avo ndo zvavanotenda avo ndo zvavanotenda asi vaRoma voti kutenda kunouya nokuhwa shoko raMwari ko asingariwi ndo zvandikuda kuti hapana achatongwa asina kusvika ivhangeri. Mufundisi vamwe vakatofa mufundisi vasina kuhwa ivhangeri. Mufundisi chero mukaverenga zvakanaka mufundisi mamishonari achiuya chaivo vamwe vanhu vanga vatofa muno. Saka toda kuti tiwise kuti ivavo mangwana avo vari exempted ka. Ukaverenga bhuku yavaRoma handidi kuti tibve panyaya yedu nokuti nesabjekti younza iyi yekuti vakafa vachazonzwi vakafa vasina kuona Kristu vachazonzwi. Asi rega tivhure unzwe kuti Pauro unoti chii kuna vaRoma pamusoro pavahidheni.
handifika Paulo unotaura pamusoro pavaHidheni. VaHidheni vanhu vanga vasati vaparidzirwa shoko. Saka Paulo une zvaakareva pamusoro pavaHidheni, kurashika kwavaHidheni, nokuti kutsamwa kwaMwari kunoratidzwa kuchibva vhesi 18. Kutsamwa kwaMwari kunoratidzwa, handiti ndefane chaedza chakanaka. Kutsamwa kwaMwari kunoratidzwa kuchibva kudenga pamusoro pokusada Mwari kwose nokusarurama kwavanhu navanodzivisa zvokwadi nokusarurama, nokuti izvo zvingazikanwa zvaMwari zvinoonekwa mukati mavo, nokuti Mwari wakazviratidza izvo kwavari, nokuti kubvira pakusikwa kwenyika izvo zvake zvisingaonekwi, iro simba rake risingaperi noumwari hwake zvinoonekwa kwazvo, zvichizikanwa pazvinhu zvakaitwa. Zvakanaka. Nyaya iripo haidi yavaHidheni voga yaanotaura. Daita zvakamba chiverenga waizwa zvakawanda. Anongoti umwari hwakaiswa mumunhu wose pasi rose, vanhu vose vakasika vane umwari mavari, zvinoda Mwari zvakaiswa muhana nemunhu wose. Saka ari kutaura the natural revelation of God, kuti Mwari vakazviratidza kumunhu wose. Vakaita vanezone imwe nzira yavakaishandisa kuratidza umwari hwavo kumunhu wose, zvisinei neganda, zvisinei nerudzi, zvisinei nekutauro, zvisinei nepasi rose. Pasi rose rine mabasa aro. Saka zvokuti wafa usati waparidzirwa hako ishungudza Mwari dzokuti marudzi ose anzwe ivhangeri. Ndosaka indai kumarudzi ose muparidzire zvisikwa zvose ivhangeri. Muvabhabhatidze vanenge vatendeuka vabhabhatidzwe muzita raBaba neMwanakomana neMweya Mutsvene. Ndiko kushuva kwaMwari kuti marudzi ose azive Mwari. But apa pari kunzi mutadzi wacho iye muHedheni haana pembedzi, even wacho iye akafa asati aparidzirwa oita sei. Iyeye wacho iye haana pembedzi. Mwari vane urongwa hwavakatoita naye hwokuti iye anoziva zvinoda Mwari. Munyori Paulo unotaura pamusoro pemabasa, kuti kutenda kusina mabasa kwakafa. Saka tinoda kuti Paulo kana achitaura kuti kutenda kusina mabasa kwakafa, toda kuziva kuti mabasa okutenda ndapi, pasiro kutenda ndapi pavhesi yake iyoyo. Iro rine dhibheti zvaro mwanangu rakakura, rinotodazve rimwe zuva rakatozvimirira refaith works. Chii chinoponesa munhu, mabasa here, kutenda here? But muchidimbu ndikandingosamaraiza, handidi kuti tigare pazviri. Muchidimbu isu hatina kuponeswa namabasa, uye hatisi vaKristu nokuti pane chatakaita. Tiri basa renyasha dzaMwari. Mukaverenga Ephesians chapter 2, tiri basa renyasha dzaMwari. Kuva vaKristu vanotenda kuna Mwari hapana effort yedu yatinoti takaita, nokuti ibasa rakaitwa naKristu pamuchinjikwa. Zvose zviri nyasha dzaMwari nokutiteverera, nokuti hatina zvatinogona kuita kutenga salvation. Haitengeswi, haishandirwi. Ruponeso chipo chaMwari, inyasha dzaMwari dzavakaita kwatiri. Zvatinoita manje kana tatendeuka tava nokutenda, ndo zvinoratidza kuti tinotenda. Hazvina effort futi. Zvangofanana nekuti mumengo unoita chii kuti ubereke mamengo? Iwo uri mengo. Hausana wajekerwa. Zviri kuti kana watendeuka ukagamuchira kutenda uku, wava mutendi, wava muKristu, wakaberekwa patsva, zvekare zvapfuura, tarira zvose zvava zvitsva. Kana wadaro wava muKristu, toti wava muchero watakufananidza nemuchero wemuorenji kana wemumengo. Wokuti zvinhu zvese zvaunoita zvine chekuita nokutenda. Emene hauisi simba, hazviiswi nesimba. Wakabikwa uri mumengo, unongobereka mamengo, unongodiko kunze kwokubereka mamengo.
saka hazviti kuti wakatengwa neropa iri wakagamuchira kutenda uku arege kuita mabasa okutenda anokurega sei akagamuchira kutenda ukatoona uchishayiwa mamengo pamengo zvoona kuti mengo uwo une problem pane zvimwe zvisina kuitika kumengo uwo ndikubatepo mushoma mufundisi Paulo achinyora kuvakorinto pekutanga uku panoita bopotoro kuti ndo Apolo ndewani iye zvino mumachechi zviri kwere zvekuti vanhu vanokonana uye vachifanana prophetic father wangu ndiani father wakuchakuti tavachiziva kuti isusu sachechi dzanhasi tinodhila seri maproblems akada sanga ari pakorinda uye anodhilika nawe chekutanga vanhu tinofanira kuziva kuti takagamuchira Kristu here, takatendeuka here, tinotenda muna Kristu here. Ndo chinhu chikuru chinokosha. Zvinozobva ipapo ava mabasa chava chibereko. Kana watendeuka kugamuchira Kristu ukazadzwa nomweya waMwari, mweya mutsvene waMwari, wakutokurisa chibereko chokutenda, chibereko chomweya. Handiti mufaro, rugare, rwakazotsvakai rugare navanhu vose, nerudo, zvose zvakutoyerera zviwanikwa. Saka zvinoita kuti vanhu vagogara norugare kana vanhu vakatendeuka vakagamuchira Kristu, vakapuwa chipikirwa chamweya mutsvene, vanoita mwoyo murefu navanhu. Vari kufanira kutendeuka ipapo ndiye vari kunzi ndotenda kwaari here kana kuti vacho vanotenda vaKristu ava tina mufiri mumwe, tinokereke imwe, the invisible church of God. Dzinowanda hadzo tichidzitumidza mazita anonzi madenominations haditi anowanda zvawo, but Mwari vanoziva vavo munguva yakadai. Ndona hangu tichibada tichanyanya takuti totosvifta toenda kune zvisiri zvinotakuta titobva kutopic yedu, but zvakanaka kuti muzive kuti hondo dzose dzinobva pakuti tinoita setoshumira tinoita setina vana Kristu vawanda, isi tina Kristu mumwe naMwari mumwe. Saka izvozvo zvokuti takagamuchira Kristu ngazvitibetsere kugamuchirana, ngazvitibetsere kudanana, ngazvitibetsere kuva norugare nomumwe nemumwe, zvigorega kutipinza mumadhibhesi asina kwaanotisvitsa. Tinoda madhibhesi anotisvitsa, anotiendesa mberi, anotiramba achisimbisa kutenda kwedu, nokuti chokupedzisira watakatenda ndiye Kristu Jesu. Patinovavarira bhuku yevaHebheru inopedzisa ichiti takatarira kunani, zvose takatarira kunani, kuna Kristu muvambi nomukwanisi wokutenda kwedu. Hatina kumwe kwatofanira kutarira. Saka kuti mufundisi vanhu vose, munhu wose unorarama ngaabvise here paakatenda focus yake atate pana Jesu chete. Kutenda kuna Kristu nokutenda kukereke yako ngazvifatsanurike. Handizi kuti wasvifatsanura here. Kuti tinotenda kukereke yedu here kana kuna Kristu Jesu. Izvozvo kuteerera kunamata Mwari uri mukereke yauri hakubvisi Kristu pachinzvimbo chake. Fokupedzisira our focus, faith yedu iri muna Kristu Jesu. Saka ndinonetseka kuti tinozokupedzisira takuva vanhu vanotatarara vachinetsekera chechi dzavo, tisinganetsekeri kutenda kwakarehwa naJudha achiti content for the faith. Rwirai kutenda. Tinofanira kuramba tichishingairira kutenda nokuvandudzwa zuva rimwe nerimwe, tichibva pane kumwe kutenda tichikura tichienda pane kumwe kutenda, nokuti kutenda ndiko kunotiendesa mberi. Kutenda ndiko kunotipa izvo zvakavimbiswa naMwari. Paulo anoti kuna vaEfeso chapter 3 verse 20 anoti Mwari vanogona kuita kupfuura zvatingafunga kana kukumbira nesimba rinobata mukati medu. Hapana rimwe simba rinobata mukati medu kana risiri rokutenda. Nokutenda Mwari vanogona kuita zvikuru, kwete kutenda kuvanhu, kwete kutenda kuchechi yangu yeReformed Church. Handitendi kuchechi yeReformed Church, ndinonamata Mwari ndiri kukereke yeReformed Church. Saka Mwari vanoita zvikuru mandiri vachishandisa kutenda kuri muna kwangu kwandinotenda nako muna Kristu Jesu. Ndinotenda Kristu Jesu kusvika pati nako Mwari vachaita zvinopfuura zvandingakumbira kana kufunga. Kozoita imwe nyaya inonetsa mufundisi tikuti mufundisi mukatarisa bhaibheri kumashure pakuporesiwa kwevanhu, kuporesiwa kwevanhu nokudini souya wazvipusha, souya wokuvisiwa nepako fune shamwari dzake, kunonzi kutenda kweshamwari pakuporesa kuti tiwisise mufundisi kuti
saka inini handina here machances ekuti kana toti ndinomudzimai kutenda kwake iye kondisevha saka ini kandaona hangu achitenda stereke taridza kuti anofamba nemakwarata ini ndochirega hangu uyu wairwara hana changa ari kake chikatera analogy yako handisi uyu wokusimudzwa uyu akanosekwa hapana hake changa arega iwo waregako pane zvawaregako zvaunodi zvaunoziva todzokera panyaya yekuti shoko ramwari kana titi benzi rinoreva ani handiti uyo unoziva zvokwadi orega kuzviita ndiye chii kushoko ramwari rike benzi kuti unoziva hako kuti unofanira kutenda mwari unoziva hako kuti unofanira kunamata unoziva hako kuti ndinofanira kushumira mwari worega hako kuzviita woti ndichaitirwa nemudzimai wangu mudzimai wangu kuti andisusukidza ugondisusukidza ugonovhura ugondiisa pamberi pamwari uyu wanga akaremara hama dzikamuhwira tsitsi ende idzo dzakatoona apora takada kuti vanhu vagona kupfuura vachivapesa dzatokure yanga yato problem solved kuna Jesu Kristu unodi unoporesa saka tikangokwata kunapo tikamukurudzira wapora umwe akati if only I could touch the hem of his garment handiti urumbaona munhu anotenda ari kutoona apora ari kutoshaya pekupfeketedza napo atopora akangowana mukana pedzo unobata the hem of his garment wapora umwe anotenda zvoti tumira henyu shoko renyu muranda wangu ati aporesa ndoziva muri munhu mukuru unoti ini kubasa kwangu ini mwari ini Kristu muri munhu kuti kubasa kwangu ndiri mutungamiriri weutoguru ndinoti uyu simuka ita icho achiita iwe ita icho saka ini mungazvinisa kuenda kumba kwangu tumira icho kune muranda wangu aporesa uri kuona kutenderesa kunoita ari kutoziva kuti kana Kristu akataura zvinoitika havasati vataura nezi asi kana vataura zvinoitika Kristu oda namboona kutenda kwakadai saka mukuru wacho nhasi tinotowana faith yekuti Jesu chaivo vanototi variko kumusoro handina kumboona kutenda kwakadai vanotodaro kuti handamboona kutenda kwakadai vakatimirira kuti tivarimbe zvokutoiwoyo nyika yatiri mufundisi haukwanisi kuedzisera nefaith zvokusvika kuti Jesu chaivo vanovaconvince kuti iyo faith ndoziva nemhaka number 1 tine masolutions tine maalternatives faith vazhinji vanotadza kuexercise faith yavo vanotadziswa nemaalternatives akawandisa kana zvikaramba izvi ndoda kuchaita izvi kana izvaramba ndoda kuzoita izvi kana izvaramba ndoda kuita izvi kana izvaramba ndoda kuita izvi saka vanhu vakadaro kana zvese zvakona vanobva vashayiwa kwokuinda ndo vanhu vanozoita stranded vanozoacta in desperation vanotenda havaacti in desperation vanotenda havaacti in panic mode vanotenda vanoramba vakatarira pana Kristu muvanhu nomukwanisa kutenda kwedu toda kutenda mufundisi nhasi matibatsira ndinovimba kuti mashoko amataura vateereri vedu vachabetsereka zvakanyanya panyaya dzekutenda mazuva kuitire zvakanaka neofuta aiwa vadiwa vateereri tinoda kutendai nenguva yatavanayo namufundisi vari patopiki yedu haisiyo topiki yega yatichange tichidhila nayo tichange tichidana vanhu vakasiyana siyana vachititsanangurira zvavanenge vachiziva pamusoro pemamwe matopiki vaya vane mibvunzo yavanoda kuti ibvunzwe aiwa pano ndo pavanopedzera nyota tinoda kutendai vateereri mufundisi pamakati padefinition yefaith zvinhu zvisingabatiki namaoko handiti ndizvo zvinhu zvinoimba kuti zviri kubhilifu kutenda ndirwo rusimbiso rwezvinhu zvatinotarira nechiratidzo chezvinhu zvatisingaoni saka mufundisi muno muzimbabwe mune kuvimba muzvinhu zvaita sepachinhu zvakaita sekunaiswa kwemvura mukafamba kune dzimwe nzvimbo dziri dzinoera ende isu vakristu chaivo kana vasiri totozviziva kuti nzvimbo iya haisvikwi ndo saka ndoda kuti mufundisi titsanangura kuti ifaith here chii ichocho nokuti kuimba kutaridza kuti avimba kana vakanoita mutoro wavo vakanoita seremoni yavo inoda kuti mvura inaye mvura yonaye nokuti DCA mukaverenga zvakanaka kunotonzi kwaita drought nemhaka yekuti mutoro wavo unokuitwa zvakanaka hameno kana muchii ndoda kuti mutibatsire ipapo kuti faith iyoyo ifaith
ipi. Saka uchaona kuti pataipanangura shoko rokutenda futi takataura pamusoro pezvinhu izvi tichiti kutenda ndiro rusimbiso rwezvinhu zvatinotarira nechiratidzo chezvinhu zvatisingavoni. Pane pamwe pandakati tichitsanangurirana ndikarevazve ndichiti wega unonamata kana haunamati asi unodi une chaunotenda. Hazvigoni kuti munhu arege kuva nechaanotenda. Munhu anototenda chete somehow you are a believer somehow. Saka uko kwakutaura kwakurashika pane chaunotenda ako wabva pakutenda kuna Kristu, asi kutenda munhu wese anenge anengori nezvaanodi zvanotenda kuti kwete kokwanira chiti ndini ndotenda. Ukaenda kune vanoita zvemikwerera zvawanga ichaura handizvo zvemidzimu namasha vanoti tinotenda ende vanototenda kuti zvinovabatsira. Saka mutamati panoramba bhuku ravahebheru rinoti kare madzibaba enyu handiti kare madzibaba edu ainamata Hebrews chapter 1 handiti verenga uchaona kana ukagona kura pandera rega ndingomhanya tipatariro anotoratidza kuti kutenda vanhu vanazvo zvavaitenda. Hanzi kare Mwari vakataura kare kumadzibaba edu muvaprofita nemigove mizhinji uye nemitoro mizhinji. Zvino pakupedzisira kwamazuva ano wakataura kwatiri mumwanakomana wake waakaita muzi wenhaka yezvinhu zvose waakaitawo naye nyika. Tingaramba chikura chiverenga chero kumadzibaba edu vanoti vaihwisa Mwari vachimuona nemutowo iyoyo. Handinonzwa isu takakura chihwangano dzekuti vaenda pasi pemiti vachinoushira sadza rotoonekwa neraisi amene kana ina handina kuzoona kwaiva kuhwa. Zvinoda kuti munguva iyoyo ndo zvavaita vachitora vamwe vachiti ndo zvekutishandira. Asi ukatarisa kuTestamende yekare uchaona kuti vaIsraeri vachipinda muKenani kwaive naNabhara handiti vachinamata zvifananidzo vachitotenda kuti mbeu dziite kumunda zvimwari izvi zvikasangana sezvingaita murume nemukadzi pabonde zvikasangana zvatometa zvakutoitawo production kumunda. Mombe dzotobereka kumatanga nekuti tametanisa zvidori handiti. Saka vakabva nokure mukutenda vamwe vachati pazuva vachitenda